Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pamambo mutasa. Isso ndizvo chokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Ndiye pachabatwa nembozha. Kune wachabatwa nembozha. Mwari alimbatsira wangu. Mwari alimbatsira. Dzisemukuzana makuza izvimutaurisa. Pamusoro ndauya takauya pana pamusi wa 22. Tambotaura zviya zvemazita amo. Ngoba matitaura kuti munonzi ani? Ndini muzvari Shebisi. Anobva kwaNyangwara. Taura izvi. Ndauya takabva pano takauya musi wa 22 tikatongwa nyaya munge zvakanaka. Zvikazi muchaonekwa nachiremba. Tikati zvakanaka tese tiri pano nevanhu vakanga vari kumerwa mhosva. Hino takaonekwa zvese zvikapera. Chakazondishamisa uyu sabhuku waro takarara panapa kuri kunaya. Ubvandokasika kuti wasungwa wese ubvandokasika kuenda usiku. Ina handina kumboziwa kuti zviro zviri kufamba sei. Kuzoti kwaedza kuti tichione kubhadhara mare iyo takaseenzesa takakwereta kutomuka kuti tiunganidzane kuda kuti tibvunze vanhu wabva waenda. Kuzoti tionane nasabhuku akati ndawati ngawaende wane basa rero. Ndiyo nyaya yacho zvakandishamisa ndakanyara ndakanga kunga benzi ndiri panapa. Saka nyaya ndekuti munoda mari yamama kwedza. Alright, bam. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndapambelera nomuta. Zvese ndizvo chokwadi. Chakara chokwadi. Ndiye pachabatwa nembozha. Pachabatwa nembozha. Mwari alimbatsira wangu. Mwari alimbatsira. Taura ndi nyaya taura maizwa. Ndaizwa chitaurwa seandizvizivi. Amuzizivi. Patakauya musi wa 22 dare rakapinda. Mambo vakati vanhu ava vakabva kwaMagistrate Court vakaonekwa mhosva vasina. Panapa ndakavatarisa futi havana mhosva. Saka zviripo ndezvekuti kumusha kwevanhu ava kubvunza makabvunza kuti kumusha kwevanhu ava kune chiri kumboitika here. Zvikanzi hapana. Mukati raiti ndichakutsvagirai munhu achauya kubvisa mhepo iri pamwana uyu kuti mhepo iende kunorwa kweyakaurayiwa. Chikudai munogara panze. Takabva tabuda kunogara panze ipapo. Hapana tondakazotaura naishe kana kuti vanipo urongwa hwekuti kuchaitika zvakati kana pakauya chiremba wacho zvaitwa zvacho neanazongodaiswa ipapo. Ravira zuva mvura yakanaya zvikanzi chirarai pano vanobva kure munozoenda mangwana pachena. Takarara zvakanaka naka. Kuseni kuma5 ndakabuda munobva ndaenda kutoileto. Ndakudzoka uko. Ndakameniwe ndiakangondienika zvikanzi baba ndakuenda. Ndine mudhudhudhu wandoshandisa ndokumozambiki kana mapurisa azara mhosva dzakasungwa. Kati ina haine zvino chakasviba asati ndakuenda pandomira kuti kutara kuti ufambe mota ndozoenda kutaura. Iwewe kana wati wakuenda ngapo. Zvadaro ndakatanga kuchiona manje hondo yamuka ipapo. Zvikanzi iwewe uri kuregera mabhinya achienda. Asi hasi isho ndaitaura nanambotaura nashure. Vamwe vanhu vakutondiataka padhoa. Yazvi mabhinya api futi pane mabhinya. Anga ari mabhinya. Handizvinoda kuMagistrate Court mauhuitinisa zve umbo hwekuti iri bhinya wakaya munhu so. Changana hati vakati kwavakabva uko hakuna mhosva ngeiko. Saka munoti mabhinya ndaregera ndapi. Pemapinza matarei kana nachiremba kuti makambotidza kuti tiri pastage yakati hapana zvakati hapana. Ndagari yafarira kuti kucheni kuve 6. Ndakazopabuda padhoa pandafarira. Ndakudhonzwa ndauda kurohwa iwewe unosapota mabhinya zvakazodai. Ndakazongobuda nekukomanikidzana pamberi vetsono. Ndobva ndaenda nambona naishe kubva musi iyoyo kusvika nhasi ishe ndikutaura naari pano tandikakungosangana. Vabva pano vanosvika kwaNyangwara ndoona vanhu vekumavileji vati taenda kumeeting yefeedback yaishe yekubva kwamambo ndikati zvatina nango zvizvaba kati yanga yakamira sei
zvikanzi ishe vatiwo mabhinya akabatwa pamambo mutasa. Saka mambo mutasa vati ndoda mari ngeuyi. Vanhu vakatadza kuzivisa kuti zvinorini. Vakati mari yei. Mambo kana vatonga matare vako vanozoti zviye community. Tinei nezvemabhinya izvozvo izvo. Ndopera kana ndozvoona papera 4 days someone rakuya kumba kwangu zvanzi against Shevisa nosigira mabhinya. Ndokuya kundaita pano. Akuseve changamire indiretwa asamu pasomupindu aipa Shevisa. Musi wa 22 takapinda matare achiremba tabva muno kutongwana changamire. Kupinda mudare rachiremba maidwa mari kuti dambudziko rariri pamwana nedambudziko rakaitika kunyamukora zvibude pachena kuti rakafamba sei nokuti pane vanhu vanga rupomerwa nyaya iyoyi. Saka tapinda kwachiremba takanzi chiremba vakati kunoda 400 US. Dai takatoshayiwa mari iyo pasina chakazikanwa kuti chii chakaita nechiwe kunyamukora nokuti takashushikana kuti muchariko watatina Maxwell Thomas akafamba sei. Saka zvakabuda pamhepo ndosaka takazoya kuno kwamachangamire kuti nyaya iwenzaniso. Saka tapinda mudare imomo takatarisana nevamwe vedu vanga rupomerwa mosva kuti wachene kupinda mumatare ekucheneswa achiremba. Saka wakaramba wakapeta maoko pano muzvara vakati saka todzokera here kumba tisina maresults. Hapana auya ane mari here panapa. Hama yake yanga ine mari yakati mari iri panapa nokuti iwo vakakandobatani vanga vanomira nevakomana nevasungwa iwavo iwe sabhulo wakarofamba navo kwese kwanga rumberi. Saka zvakavhandinoza kuti chii wakutodrega nyaya kudzosera zvinhu mashure. Imi zvavakati ngatitsvagei mari asi imimi varume imi munofanira kuti pamari nekuti ndimune mhosva ndimune nyaya dziri panapa. Nyaya yakapinda mari yakaonekwa takwereta mari yemikando murume anga atowewa nemari panapa namari iyo yashandiswa. But nawo vatapinda nokuti zvakaitika maaudios nemavidhio zvakabuda hapana asina kuzvionaba. Hapana munhu akanzi akachena pavanhu vaipomerwa wese 1 out of 5 ndiye anga asiri pano akatosiya asina kuya pano chiremba pane zvaari kuziva wese vari pano munhu akabatwa wakasechasecha vane zvonga itori nazvo muhomwe vakati hamuna uchena pavarume makasviba asi zvoda kuitai panapa chekutanga ndoda kubvisa mhepo pamwana uyu arege kuramba achitamudza mwana ari kunetseka mamuda kuuraya mwana uyu zvino hamumuuraiko zvikaitika izvozvo kurikidza nachiremba then matare edu akapera pano tikataura pano nachiremba kuti vamwe havana kubvisa mari pavarume toda mari yekuti idzoke wakatoendeswa pabhenji apo ukanzi endai pabhenji mobvise mari seini muri kumanikidzirwa kana muchidhonzwa mumatare yeti ndimi runzi makasviba hamudi kuzvichenura sei wakanzi endai padheski apo mobvise mari wakabvaira nene pamunyinyika wakaita ipapo isakafuwa kuti pamwe watosiya mari takarara pano kuzoti makuseni tataura nemakuseni aya zveshuwa sabhu wakamira nevanhu ivavo kuti aiwa endai mari ine basa renyerei kumba mari inotsvaka ndichizvinzwa ini wakatoenda zveshuwa tikataura muzvare mukati pangu vamwe hapana zvawakataura zvikanzi ko tikationa ishe toita sei nemari yevanhu yatakwereta zvikanzi aiwa saka todi regai titomhangara nyaya itomwe kuti tirambe tichitedzana nevanhu kumamisha tinotemana saka ndosaka sabhuku wavhasiri wakamhangarirwa kuti wapinde mudara wamirei nyaya nekuti ndiwari kumira nevasungwa vari kutsigira vasungwa ende zvinhu zviri kutofamba bakanyamukara nekuda kumaitiro vari kuita iwavo kune masabhuku 4 ariko watowafurira futi masabhuku they are dragging all the things ishe wachashandi zvakanaka watotirite naishe izvozvo ishe wazikutofamba ishe wakutomira wavega ndiite gatatosara naishe kuti mabasa emunyama mafa vanhu 4 vanyamukara vatsakati kuti varume ngatisimudzei musoro nzvimbo ichene waramba wachitsikira zviro basi ndoumbowa isusu toda mari idzokere kwayakabva rekuti radambudziko muzvara wakutotambudzwa nevanhu imari 400 US changamire 400 US mama kana kuti muchabhadhara sei isusu hatina urongo hwatakagadziraba isu takangoti patakangona kuti warume wasona kubvisa mari takati isingatitsvagei mari tise mari apa then tozoita nyaya iyi takati wadipa bhozesabona kuti wakomana wangu watengesa mombe wese vari 4 kuti wapinde mumatare saka takatoti mari watori nayo ipa wakaita unifonda musatwendiwana kuti wakomana wangu watengesa mombe takatati kuti mari wana and they were supposed kubvisa mari iwavo vanhu ivavo aiwa ndosaka ndiri kuti hazvimake sense kuti munhu wadhiregwa court wadhiregwa court wozibhadhara faini uregera kubhadhara faini iwo woti munhu akuendesawo kuti akubhadhare faini hazvimake sense
kana uine nyaya yako mirirano nenyaya yako. I'm surprised kuti wakomana pawakapinda mumatare uregera kubhadhara mari, saka ungada kupinda mumatare kuti wacheneswe nani? Because responsibility yekuti chenesa iri kwavari, haisi kunharaunda, iri kwavari because ndiwo vari kupumha. Saka ndiwo waifanira kunge wakabhadhara mari kuti wacheneswe pamberi pevanhu vanovaziva kuti vanhu vakachena. Kana uri muri kupumha kuti hamuna kuchena, mobatwa futi mumatare kwacho kuti hamuna kuchena, chibhadharai mari yematare iwo hamubhadhari futi. Isaine unhubuka Zita ndiani zvino? Yugo Kasumpini. mambo simuke wakomana wacho vari Urubudzewa. Go now. vane masamoni samoni ndera avapo changamire kuti havana masamoni vakanyorera. no, it's not mambo, don't try to be technical for nothing. Kutaura tazi masamoni nokutaura kuti uya nembowo ndo mbowo dzacho kamunyanya. Ndo saka ndati dei Because vakandiudza imi mukauya muri two zvamauya makadai so hazvibatsiri chinhu because vanoda kubhadhara mari zvavapo pakati penyu vanoda kubhadhara mari mutu ndiani? nditi zviri kunzi Alright. vana kuchenesa. Alright. Wanoda kucheneswa nditi asi havapo. Ko ivo vachipinda matare aya vakambonyorerana kuti chii? Inda havana kutaura nemi. Imi kana munoda kutaura kunyorerana, imi pamakamboya makamboya muti muri kuendi. Ndini sabhuku wevanhu ivo mandakapoterera Pamakauya nawo makauya muti muitei. poterera kuti vatongwawo sei Kana vatongwa then tuchiteedzera zvatongwa zvacho. zvinhu zvakatongwa ndezvekuti endai kumatare mubhadhare mari yedare. Ina handina kuzobva Chidzokai motaura vakomana vekurumbiwa mari yedare $400. Ini kana ndakubvunza mari iyo $400 ndokubvunza imwe. zvakanaka. Musari zvakanaka pa. Ndati endai mogare pasi. Imi musabhuku nemi sabhuku namuzvare moona kuti mari iri kubhadharwa nevakomana avo vari kubhadharwa mari. Wamwe waripowo wari mukati menyaya wari kubhadharawo mari kuti mari kwamakakutora kwamakabatsirwa idzokere. Because inini chikutondinetsa ndechekuti wakomana wasei wasida kuzvichenesa. Aiwa ndingotaura ndive neni tikutaura tiri tu. Kudai wanga uri iwo sei wakomana avo wasida kuzvichenesa kubva kukomerwa mhosva yekuzi wakauraya iwe wototi hazvina nebasa. Vanonzi vana kuchenesa sei hanzi vakagarisana pana chiremba wacho. Mari dzavo sei pana vachiremba akati chii? Imimi aiwa baba sabhuku mati reason why makauya kuno newakomana avo yanga iri kuti mamuda kuzwa kuti nyaya ichatongwa sei ichapera sei handizvo. Saka padare makazwei? Pana chiremba ndakanzwa chiremba achipinza vanhu vavakagara ndiri kumasoro ndiri pacheya hangu anga akudhira nemunhu wakatanga kubvunza kuti iwewe ndiri kunzwa kuti uri kunzi ndimatsitsiro uye akati wanzi kutaurwa nezvakuini akati ndikutaura nezvakuini kuti ndakaya nemeseji yekuti kune munhu unonzi waonekwa mumvura nevanhu vokumwedza saka ndikarumudza shoko iroro kanziraitapo ndatsvetapo aibvanda pana dhakameniya zvazvautaurwa zvasangani nezvizvizvi kanziwa dhakameni wakaenda kukanyika kari kumasiro kumanika wanga wachifambira kozva mushonga wokutengesa kubata pana right zvitakuita iwe dhakameni handiti ndozvandati titaurika zvemakazwa asi pamwe mutaura matanga kutaura imi kuti zvakaitwa kumatara nongozi havana kunzvudza pamatanga kutaura apa mati zvakaitika kumatare hapana chomunoziva because hamuna kumbotauriwa. Saka izvozvizvi zvamuri kutaura izvizvi makazvizwa kupi kana mamusi kukudarikwa zvena ndiri kutaura nezvokuti ini havana kundiudza kuti takwarongwa ongo vakati novaendesa kudeski vacho vari vanhu vanga vanongotaura kuti kunodiwii. izvozvo handisi kubvunza izvo ndiri kubvunza zvenyu zvekushinye zvokunyepa zvandisingabvumiri kusabhuku anyepe. Ini chandisingadi ndisabhuku anonyepa
unoita dziso revanhu sei kana uchinyepa? Pawandinyepera ndepekuti pawatanga kutaura wati iwewe avo wakaita matare avo hawana kukudaidza ende hauna chaunotoziva nezvematare, asi izvo zvizvo wakudonongora chimwe nechimwe chakataurwa kune uyu neuyu neuyu, saka zvaakubvepi izvo? ndaiteera zvetiri mukati meimba ino mumba muno wakagara pacheya matara achiitwa ndemunomba Sabhuku, ndizwai Sabhuku, hamubvi kwanyamukwarara kumukira makuseni. Kwanyamukwarara kune rori wanga inofamba ikaenda iyo yaenda ikadzoka manheru yadzoka, saka mungamukiri nguva yemamuka makuseni kubata rori iyoyo kuti muvhure kuyako kundinyepera. Kubvura mungana 130 kusiya mai mwana asi tombozva kuti mamuka kobva kwanyamukwarara kupfuura uyo research uyo Stapleton uyo Shimba uyo Small Bridge uyo Baringa uyo Kwamuchena uyo Nyaronga uyo Christmas Pass tena Harare Road uyo tena Nyanga Road uyo Hadzil uyo Manika Bridge uyo Muchinguri uyo tena St James Zongoro kokuya kuti tsvipa na kubvura kuya kundinyepera. Ndizvo here baba? Ndivati munyasekuwirirana kuti ndizvo here kuti baba inini handisida kuti imi hamuna munhu wamakauraya, hazvo inini handina munhu wandakauraya, asi toda kubatsira kuti munhu akaurawa mhuri yavo mutende rimwe nerugare. Nyaya yedu nyaya yemwana anoramba achibudirwa nemufi, and the reason why Masabhuku naIshe mese muri kupindura nyaya kuti apa mwana aite sei ararame upenyu huri nono, akazviita adi abatwa dunhu renyu riite chii richene rite runyarara. And I'm wondering why muramba muri kuasosirwa newakomana, sei muramba muri kuasosirwa nevanhu varudzi ndiwo vakashata, imozi ndiko muri kuoneka muri imomo. Why? Izvi mataura kuJakamini akataura imini kuti ndakuenda ndine mututu ndoda kuenda Mozambique, ndoda kufamba usiku. In other words, you are aiding. Ndiyo illegal enyika, ndiwo vanhu vesmuggling nechika. Kuzi munhu kana achitokutaura kuti ndine mututu ndoda kupinda Mozambique ndikapinda kwachera ndozobatwa. Illegal entry. Saka you are promoting illegal entry. Iwe uri Sabhuku ndo chekutanga mira ndiwo ataura iwe kuti Jakamini akakusuma iweyo akakuoneka iwe ukaita sei enda ini ndichazotera kwati Chennai ngoti chada kuenda nekutaundi ndizvo pane zvandimutaura musautaura ndizvo zvanotaura. Saka mubvunzo wangu uri pekuti sei Jakamini pakati pevanhu vese akafunga kuti anofanira kuonekwa ndimi chete, asi pamusoro pei patori naIshe. Asi ndati sei Jakamini akafunga kuti pavanhu vese vangati Masabhuku nevese including naIshe mukuru wenyu ofunga kuoneka imba dzi. In this case munhu aifanira kuoneka ndiani? Semunhu anga ine mhosva naIshe munhu aifanira kuoneka ndiIshe kuti Ishe ndine dambudziko rakati saka ndingaenda hangu. Not kuti imini muchigiranda munhu authority yekuti you can live, asi munoziva kuti munhu ane nyaya Ishe uripo. Vamwe vanhu vese vabva kwanyamukwarara warara panapa, vanhu vorarira mahara panapa. Nyaya isati yapera munhu muka makusenzera kuti ndakutoenda imototoenda. Pane zvisina kururama baba. ndiri kuzvinzwa zvinotitaura shuwa asi ndendakarara ndakaziva nekuti vanhu ava vanodiwa pano vane mhosva havasaiendazve. Asi zveizwa Sabhuku, nyaya yemuSabhuku ndeyekuti wakomana wakanga wauya kudana, ishuwa chinotaura kuti go or don't go idana.
Saka imi mama nesimba redare Dari takarita Saturday. mama tiende kupindira Tukanzerara mvura iri kunaya. Mufuma moenda ino sununguka kana mvura iri makusenda. Hatina kuti kune dari. after chi Hatina kutaura kune dari rimwe futi. rapera Dari rakapera Saturday. mama chiona yani Chirarai hatina ina zvinombota kuti ona ndandine mhosva here. Ivo vacho vaitaurana kuti ona ndikafana. izwai after dare makaende kuwana wakaende kuchakatwa zvinonobva Nokarara takarara pano. asi zvemusati marara mama muonani first Unoenda pambuya. mama onani Ndinga pano ndakaona kuti hakuna chenda chako. pamusati marara akamakaona chirembe pamainogara necheya muchizwawo muri kucheya kweni ndepi Apa. mamukoni iko Ndaiona vanhu vari apa. wachiite Vakawanda vachingopinda vachiprofitana ipapo nachiremba uya. Ndio zvinoitika pa. imimi wekwenyu wanga uprofitwa ndoana Ivo vakomana vaipomera zvo ndo vaitsvaka mhosva zvavo. after that mavazorara Takangorara ipapo after that mavazorara takatorara ipapo. alright vakomana ndimi tebhuru yekutaura makati iningina machishama muti iningini yes hapana ndinyendaitwa but ishaka kachise nharaunda tamanza kuti mari yekuti vanopinde mutara chenezvo wakoma tikazoti hakuna pamunoenda kusondesa mari yachirembo chaima yachirembo ndovanda mapinduro ndindakuita mapinduro ini saka mapastor wakati chi wakati wari so vakandorana negrupu wari matuspecial vakawakagara naisabhukanga then kuma 5 ndakanga sabhuku wakudzika uko ndina ndakafika jozera wechisabhuku kana muchindondee kana matako maduku mangara sinzi muti pana changa me maduku avachambi papa ndarowa pana mukatichazoya kuti mandipindure Ndizvozvo. ndikati kuona wamoti waende ukataso mugadari waende azomandipindure Ndizvozvo. saka mimi miyaitwa kuti mwinetoita ndinoti ndeita mauya makutau Inini ndakatofungidzira kukwata kuti ndaita tichanogara pasi naishe takumbosha kuti sei zvaitika zvakanaka. Tione kufamba nyaya zvakanaka. Ndagoti chakamira kwapedza dare nese. mirai baba akakwataka india Akadi. akakwataka india Akandataka ndikusho. Nemamai. nemamai Vakadzi vanga vari pepo. wanani Ndio kwanyangwara masita vandaziva. Vamwe ndivana mai nhingi asi zita rakuti ndini ndandiziva. Asi ndovaziva ndio kwanyangwara. nyaya mai atakirwa enge iri Kwanzi urutsigira mabhinya. okay imubva mati chi Kandotsigira mabhinya pakuti chii. Kana vanga vasina mari vainyorwa pasi. Vopiwa madhete kuti vabhadhare mari ndozvikuwa kudai. Saka namandirova mini kuti ndirutsigira mabhinya ndikutsigira pakuti ndakapinza matarere. aiwa no it's okay nyaya yenyu iri very simple endei muwira nekumugwara ipai muzvari ishe chigaro chake masambu ese muri pasi pashe saka zvamune mauzwa naishe kuti muite ndozvamunoita mukasvika pekuti maukwidzana neuzvari then it becomes a problem because mune makuzvitonga saka inini zvekuti inini mari iri kudiwa $400 Zvakanaka. inini iwewe sabhuku nemi sabhuku nemamwe masabhuku asiri panapa ndoda kuzwa kuti muse friday by friday munenge maenda kwamuzvari munogara pasi kuti mari yakakwiritswa iclub idzoke kwayakakwiritswa nekubva matoronga ipapo kuti uya kubhadhara mari uya kubhadhara mari idzoserwe kwayakakwiritswa ndizvo here sabhuku Mashoko akanaka zvikuru saiwana. chiitai inini kana nditori nevanhu kwasabhuku vanhu vandototi vanhu vangu kwanyamukwana masabhuku vangu naishe vamwe wese vanodhaka mini nevanhu vasi vanhu venyu asi inini vanhu vangu ndini saka inini chiendai mutauro vanhu venyu vanodhaka mini kuti ndo zvataurwawo nemukuru wedu kuti mari iri kudei izvi zvekusapota mabhinya izvi timbosiyanai nazvo hanzi nyaya yemabhinya haisi yenyu but to decide inodicidwa nemakoti makoti ndiye anotaura kuti uyabva kwari mhosva yeubhinya kana hana kwakana mhosva yeubhinya kana chinyaya yekuti ichiri before the courts siyanai nayo kusvika makoti adii Ndine chikumbiro changu. yes Ndaida kuti tikapedza zvese tiriite. Ishe Rwisa masabhuku nevadari vake timboya pano mutionese. Ndine chikumbiro chandinacho. inoda kuoneswa imani pane imwe dambudziko ripo here Aritoripo.
Zitori. It's okay. Hapana saka mbushare ndiripo. Saka todi kuti tizote muri kwana. Ronga ine kamuri. Imi munongo ndipa date. Kuti kati musi wa 30. Kana watu musi wa 30 watoronga. Mati munondipa date. Pamwe Dati munondipa date. Anda kuti unondipa date. Dati munondipa date. Not unondipa date. Apa ndikuona zvakutora zvezvo. Nyaya kuti pane imwe section yausi kurespect. Anofanira kundikumbira date ndirishe. Not iwe. Ayo kakupoza izwa sarapi sinabasa. Tika. Unoti takati wani. Ndosaka ndikutora kuti pautika wenyu pane mukuru wenyu. Teta uriano. Ndosaka ndikachene mugari pasanyo zvowira nani. Ndizowira nani. Zvakunipa date 30. Wawira nani. Waita meeting nani apa? Meeting yakubudisa date 30. Ndosaka ndakumamboizwa yako. Imimi ndaiboisa date yenyu ra 30 kudare. Andi ishe tatofunga tikaita musi wa 30. Nema masabhuku ari chi? Andi muka mawira no this so 30 nodi inoiti. Ishe odi undifonera kuti musi wa mambo date yedu yatawira musi wa 30. Then modi ndokuti ndiripo musi wa 30 kana ndikuisa date rakati. Zvotopera kuita meeting. Yes, chiita izvo. Kana paine maproblems ariko tiripo tokugadzira zvinhu zvifambe zvakanaka. Chatinoda kuti vanhu vanyamukwarira kugare zvakadii? Ndozvatinoda chete. Hatina chiendai mugare pasi mupedze nyaya yendataura. Yes, nei pamwe. Musoro ichangamira. Ndinoitwa machaya ebeti. Ndinofunga maona ndichinomedzwa nasabhuku wangu kuti ndakavabvisa ndakuvabvisa. Chokwadi chakaitika ndechekuti takamira pandavo pamukova. Ndakasvika vakamira natakamiri ndo vakachiti sabhuku takamiri ngaregere kuenda. Ngapinde mukati maungane nevamwe vake kuti vakwanise kuita solution yekuti mari toiwana sei. Nekuti dambudziko rakaitika pandere kuti mwana wasabhuku arimo mukati mevanhu vari kukomerwa ngosha iyoyo. Handiri mazviona. Hayo atopera nyaya idzoke. Hawana chiendai. Thank you. Ndatoizwa. Handi ndaizwa nyaya.